ndiye anofana kubvisa mombe umari mukwasha avo vakatora mwana wangu zvaruza kuti ndani singazvizivi achiona zamu rake iri haana kuona kuti munhu uyu akamisa nemwana iyi nhasi unozoramba kuti vakandivanzira vana kutsvaka zvokunzvenga nazvo kuti vakandivanzira vana kuti zvinotaura mambo mvana imvana vanongotaura kuti imvana kana madanana nemvana watododza nemasanzo aro mhandara ingotaga kuti uyu mhandara kureva kuti asi mashoko ekuti ane mwana akaudzwa here akaudzwa profesa watigara vese akuramba pano akaudzwa aiziva kuti peshende ane vana vake vari kuchengetwa nana vana vanotaurwa after some years kuti vanongotaurwa musi unenge uchiroora munhu kana kuti achidi haana kuroora mambo akutaura kuti haana chakabvisa kwedu mukamuyo ari kutamba mapoto nemwana wangu uyu haana chakabvisa kana dhora kana 20 cent yekuti tsvakirai kuno hapana muchato wakauya sei muchato wakauya nekuti vakachema vakati baba amai tinokuira inyaya yakambopinda mudarika yemushamba tudzei yakasarira papa yakasarira pekuti Patrick akanga achitaura iye kuti mukadzi wake agoni kuya nekutaura kuti nomumwe murume tikati endai munounza mukadzi wake azoitisa mafambiro akazvaita kuti achitwa kuti aroite zvako saka aifanira kuuya kuzoutinesa auya ndimi ramai tudzei zvakaitika vatsanangurirei mushamba baba venyu vakava vachimhangana kuti mukwasha akandirova akandiimbisa kuti achandibhadhara haana kuzondibhadhara imimi muneyaikirema kuti zvinhu zvinokazofambira zvakanaka nezvii makamubikira kuti nevana vaviri vaimi muchimuti hamuna mwana yachidzikangarira vana venyu muchivambi pakuda kuti achinodhisika chokwadi chakuwanika ndovavatanga bongapongoziva vasvika kuti vazwa nokuchinja nekumaoko kutezva rakaine chimbuzi nyara dzamukwasha pamusoro vedare ndofunga nyaya yekuti vana anga achiziva kuti ndine vana vangu murandarume ndachigara naye saka zvokuti ndizvo zvaakaita kuti ari baba vangu mushure mebongozozo ndinopokana nazvo chakaita kuti ari baba vangu mari pei yakapinda ndobva tapinda muno mutauni ndobva ndamuti ndoda kuenda kuharare ndo kune shopu yakachipa yemafuta muno manodhura akasara chinwa doro paaidhona apa nevamwe vake vaiziva ndakaenda kuharare zveshuwa ndikadzoka ndadzoka kuharare ndakaona akadhakwa zvekudhakwa zviye ndobva nditi ndipe mari tikati mukuda mari yei ndambokupai mari 1 zvikaita toenda kumuzi tikati ungava upenyu here kuti mari pei yese yapinda moenda kumuzi munotamba tika ndipe $50 izvezvi takatanga kunesana pachikomplex chiri paserapo takanetsana zvotoonedza kuti munhu wangu ndiwe violence because aitombondirowa kumba kuti pamberi pevabereki vangu chizvikanditatadzira muna akasina respect zvadaro takafamba tikasvika kuhaidhoni tikatomunyepera ngati maina baba vari pahaidhoni kuti pamwe atye zvikanzi upfu wandakabatawo ndinobvajura anga ne30 kgs dzanga akabata ine ndakabatawo mamaplastic ana ndakabata ndakafona kuna baba muripi madzoka here kukada umu zvikaina baba tatoburuka palafoti uripi ndikati ndiri mutauni asi baba junior vatanga noise anoziva kuti chii chiri kuitika hatambonetsana pandabva kudu patapesana muno mutauni takakwira zveshuwa takanoburuka palafoti ndakaona mai nababa vakamira nasisi vangu nemwana wangu vari kutaura iyi vakamira parodi ndakaburuka semunhu anga ane bp yakatokwira akangomhurusa mai nababa but unyanzwa kuti munhu anga ane chiki yanga inayo akatora dhofremu ranga riri retakshop ndobva aisa apo rodi yedu yanga iri imwe chete iye handizivi direction yaakatora ndiye anga ari mberi isi takazoshandisa rodi yekomputa iye anenge akashandisa yekuchibhorani baba vakatoti baba junior vakadhakwa vanogona vadonha pasi varara nedhofremu iroro chii chiri kuitika ndakasvika kumba ndobva ndapinda mumba semunhu wangu wandaiziva ndiwe violent akandishedza makii edhori kuchiflat anga amisplesika kumba arasika andishedza kudaro ndikati ndikwanisi kuenda ndaimutaura naye nekuti ndomuziva ada kuti undirwise ndipe mari yangu kuno ndindoshanda ndikati baba junior mwana asi kuenda kuchikoro akagara chemu yese akagara mwana chikonzo chekuti hapana mari muda kutora mari muendese kunjuru inoita life ipi takanetsana zveshuwa
sisi vangu vakabuda vakuru vakatara bamini chii chiri kunetsa chikanzi nhasi panapa ndoda kutombokuratidzai munhu wese sit down I train to kill ndiri musoja ini iwo mudhara kugara pasi baba vangu sisi vangu vakati bamini chii chiri kunetsa chiita kuti musvike pakudai sosvika ndikuda mari yangu ngandipe kadhi rangu saka mai vakabva vati mai junior kadhi riri kupi raungonena ri kubhingi kutora mari kubhingi kuharare ndikati ndinaro iri vakamusvitsa kadhi rake nebeth kozi mabeth ainge kugara pamwe chete pane tsamba dzemuchato vamusvitsa zvinhu zvake haana kumira baba vangu vakabuda vachida kubvunza vachibuda kuda kubvunza vakagamuchirwa nembama imwe mbama baba junior muri kundiroverei sisi vangu vachida kubuda vachinzi mbama saka inini nguva yakatanga kuita hondo takambovharirwa mumba ndopandanyatsoona kuti zvinhu zvakuitika panze hazvisisiri izvo kozi vanhu vanga vakuita noizi yakanyanyisa zvoshuwa ndakabuda inini haana kundiona anga akaita kubatiwa achiita kuti ndoda kutouraya ndiri kuona ropa achizunza baba wakadai mai vangu vachichema vana vachichema kuti baba vana ndo vakatozoshinga zvekuti madhara yangadai akaropa vana vakashinga kubata vana vadiki kumwe wacho iform 4 kumwe wacho anga ri 7 netukomana baba junior mukadaro sisi vangu vakabata bhurugwa zvikaimbi yake yadambuka saka nguva yakapunyuka baba vangu pawakapunyuka wakabva namai ibvai baba tawanda ndiri muri kudiwa ini nguva yenda ndisisipo pamba ndakasita zvekunzwa ndakamhanya kwadzingai kubva ndanoshedza mako ndakasvika ndikapfugama padzingai ndikati baba vangu namai vangu vari kurwa nemukwasha pamusha ndokumbirawo munondibetsera ndakachema vakomana vakati mukwasha vakauya vakomana ivavo ndobva vamubata vakazomurova vakomana zvikanzi ungarove vatezvara pamusha pahwo vanyanya kutadzei chaungarove vatezvara saka vamusunga kudaro akabva abatwa na50 akati matenene ekupolisi akabva akumbira akati basa rangu manje nezvandaita izvo hazvibvumi mukandisunga mahandicafs nokuti makizi ari kupolisi vachitaura nei panapa mangwana kusini kana kwaedza todeedza sabhuku totaura nyaya iyi ndori pababa mamuna August last year zvosvo akasaina bepa rake hama dzadza fonero zvikanzi pesha hazvichakwanisi kuti agare nemurume akarova baba akarova mai semunhu waida imba yangu ndakashingira ngatombonetsa nehama dzangu ndakasvika pakudzokera kumba kwangu kuharare ndikanogara tichiti tironge tiripe mhosva detakasatetachi mumusha kuti vangu vakuru vakati aiwo mukwasha akanganisa pamwoyo mhepo uyapinda kwaari yaamupfeka ndikatoti mukadzi wake waanogara naye wekudomboshava anoshandisa mushonga isingaiti waane mwana naye waakutogara naye kwaatobva izvizvi anoshandisa mushonga ndiye atokonzesa mhepo dzese because murume wakaitomuda zvadaro bhudhi wangu akabva nditi apesha agara 12 years nemurume momuti amusiye futi ane vana 2 ozoita chiyira mangwana zvoshuwa ndakashingira kugara imba yangu but ndakanyatsoona kuti kushingira kwacho kwakaoma ndaigara ndiri munhu aingoabhuswa asi wakarova vabereki vangu ona uri kundishungurudza ndakasvika pakubva kuharare ndikauya kumba ndikati ini murume kana achindidaka achatanga ari pavabereki vangu ozouya ozondisimudza nemhuri yake pano ndokutanga kuita nyaya kuti ariwe baba vangu ariwe mai vangu ashungurudze musha wese kwakusiri kutotanga aitongozviita because anzoti kwamba hapana vakomana ndo madhara ega anogara pamba vakomana vakarorawo vari kumisha yavo so akanga requesta kuti munhu auye kuzowitnessa ndiani museyamwa mukwasha akarova vate zvaro akabvuma kuti ndobhadhara akanga anzi abhadharei iye akati hanzi ndobhadhara mombe 2 yekuri pababa nekuri pamai akatosaina bepa rake handizivi kuti riri kupi 50 akati kana mawirirana ini handichakwanisi kumusunga mukwasha wenyu because angatofonera 50 akanga ari chii 50 ndivana ndini ndamubata sivana vangasunga munhu angaita noise mupurisa munosungwa ndimi mupurisa munosungwa asi kusaziva munhu anodii anobatsirwa ndo mapurisa akatoita kuti hondo iyoyo idzikame ipere saka kana ari mupurisa iye uya akangofanana naconstable ariko kunini kukembe handiti mapona inini ipo pano kana imimi ipapo muri mupurisa futi wenyika mutemo wedu weZimbabwe unoti munhu wese mupurisa ndo basa rakatenderwa kuti munhu wese munyika ino mupurisa handiti mapanzo citizen arrest munhu anosunga munhu kubata mosunga nemakavi kana munhu ari kupara mhosva handiti modedza mapurisa wobata munhu woenda naye handiti mapona saka ndoda kuti tiende
ipapo tisingatambise time. Hama yangu uyo ndiye mudzimai wako ka wanzwa zvaataura hondo dzakaitika dzakatoitika iwewe ukaona kuti no inini ndiri munhu wemutemo dai muri vamwe vanhu mandinzwirewo tsitsi because basa rangu ndikamisibhievha ndinotongwa maresults anobva pakutongwa hazozivikanwa kungopinda bedzi mukwasha mumusha mate zvaro kungomira pachivanze angave anotukana naye hameno kuti ndiani nyange vakasave ivo kuti hambuya ate zvara kana tsano kana mamuramu ari munhuwo zvake wauri kutukana naye uri mumusha mavate zvaro unoripiswa pachivanhu kuti mukwasha arasa hunhu handiti mapawa. Saka nhasi toda kuti tinzwe uchipindura nemukadzi wako kuti zvaari kutaura kuti wakavimbisa iwe because ivo vana 50 vachona dai takanga tavanzwa handiti tingadai takavaredza futi pano. Saka hatiduramba tichitambisa time. Munhu ukanga watadzira vanhu kana uine dzimwe pfungwa dzaunenge wanadzo pamukadzi ndiwe unotozvitaura kuti no ina handichakwanisa kugara newe mukadzi nokuti vakadzi vachina havaperi but upenyu hwemunhu ndo hunopera. Takatanga tichiita zvakawanda nemazera but nhasi hatisi kuzvigona nekuda kwema-ages. Otherwise ivava baba vairova zvisingatomboita mukurarama kwavo zvekuti vachinzwa mwana akafanana newe uchiti nhasi uchirova mbama mai vaya vepamusikapo vaya vekurohwa nemukomana uya gore riya handitombotendera unhu hwakadaro. Izvo hatitenderi zvachese makuna kuna mwana wakabereka mwana mupenyu anofamba yes inkosi nekuti wakandorova mukwasha haiuye kwauri ino yakuvana vawakabereka zvisinei kuti wawakabereka nemukadzi uyu chete nedzinza rako rese rapindana nengozi yekundorova vambuya. Kana zvakaitika izvozvo toda kuti tiende ipapo tichiti mukwasha ngaapfuurire mberi nekuripa mhosva yake. Kana achitiye kwete hazvina kuitika todedza mawitness acho mamwe but vakauya vakati ivo shuwa zvakaitika isi tobva tawedzera mutongo noti time yamuri kutambisa yekubhadhara mhosva mungade makatopedza kubhadhara kwacho. So chii chakaitika mukwasha? Mukadzi wako ari kupupura wekuti ndo zvakaitika pamusoro imamo ini ndoda kutanga nekutaura kuti mukadzi wangu izvo vaitotanga kutaura akuda kutotanga nekuisa nhema mudare kuti ini ndinoziva vana vaakanga akaviga nekuti vana ava umwe wacho mukuru paakatori pabirthday akuenda grade 7 amai vakandifonera vakati mwanangu kune mwana ari kuno toda kuti mukadzi wako atibatsire kutoresa mwana uyu birthday. Inini handina kumboramba ndikati mwana chikuru toda kuti mwana aende kuchikoro. Adzimai vangu vakakwira vakauya kuzotoresa mwana birthday asi hazvina kubuda pachena kuti mwana wavo ndakazviziva vave mumashure. Saka pakaitika bongozozo iri nyaya iyi yaibatanidza nyaya yevana ava kuti makandivanzira nenyaya futi yemari nekuti mukadzi uyu ndiye aigara nemakadhi nelaini rakalinga bhengi mari yacho chikapinda ndiri kubasa ndaitoda kungenerera ndaifona tichikumbira kuti ndipowo mari yakati kuti mari uri kuidii. Saka zvinhu zvekuti zvinhu zvakangogara zviri mumwoyo mangu zvichindirwadza ndikati kana ari mukadzi kana kuti vabereki vanoziva kuti mukwasha wedu chaiye apinda musha medu chokwadi chinombovanzirwei kozi inini handingati dai ndakaudzwa kuti kune vana vairi varipo handaimborasa vana nekuti mudziva yangati izvozvi zvandaura kuti ndingarase vana vangu nekuda kwomurume asi vana akatovarasa kare nekuti kana iwe uchisudurudza vana pauri kuti vana havasi vako asi vana vari vako zvinorevei zvoreva kuti kana vangu vana kuri kunzi ndasiyana naye anogona kungovaramba kuti havasi vake. Saka munhu manyepo anofanira kupera. Inini ndo zvinhu zvinove zvakanyanya kundibata
semukwasha kuti baba namai vandinoombera vandakaisa trust pavari kuti vanovanza kuti kune vana vairi vana vagara havarambuka zvakaitika kumashure inini ndange ndisina zvangu basa nazvo kotoziva kuti mukukura munoitikawo zvinhu zvakaita sezvakawanda saka zvakatanga kuita makwesini akawanda pandiri kuti ko vana vandozoita zvekuzotsvagiridza ndichiona ndiga kuti munhu ane vamwe vana ava zvakambobva kupi zvii zvakamboitika kuti vana ava vepo pamwe vakaitika nenzira isina kunaka saka izvozvo musi watakabva kuno kundibvunza nyaya yemari iyi nyaya yanga yagara ndamboibvunza kare saka pandaiti ini ndiri kuda zvinhu zvangu ini ndaitorwadziwa kuti saka makadzi angu ane munhu mari painonzi ichishanda paya yozonzi imwe yazodai ini semunhu womurume dzimwe nguva handiteerere kuti mari yazoshanda kuti dhora razoenda pakati unotoona kuti mari yadzimwe nguva inogona kuunzwa nerweseri asi kana ndakaziva chokwadi tinongoziva kuti mari yapinda iyi obvious uku kune vana vakadai mari ngaende kune asi kana vana vakavanzwa pane utsotsi hunenge hwakanyanya hwokuti inini pate zvangu handizive kuti ivo semhuri yavo vanatezvarana naivo mudzimai vari kundifungirei pamwe pane zvinhu zvakawanda zvavanenge vakatovanza pandiri nekuti ndakazoda kutsvagurudza kuti vabereki vacho baba vacho vakavaitisa vana vavo vamwe vacho vanga vatori vanhu vekuno kuchegutu apa nguva zhinji munhu ainge mari ikapinda omhanya kuno saka indaizoziva seiko kana varume vaya vachiriko vachiramba kuti munhu paanobva kwandiri ouya oona chi varume vai saka zvinhu zvakave zvaigara zvindishungurudza zvekuti pakazvisvika kuitika mhirizhonga nyaya idzi dzagara dzichindishungurudza saka ini ndiri kushamisika adzimai vangu vari kuti ndakarova mamba iyo semunhu anga ari mumbada kunzoti vakazviona sei ini ndichirova munhu mbama kuti ndakati mukoma wachipinda ndikarova mbama baba wachipinda ndikarova mbama nekuti ivo vakutaura ngezvinhu izvi vaizviona asi ivo vari kuti indaa ndiri mumba ndakazobuda saka ndokuti kana vachitaura padarika ngavataure chokwadi tikwanise kusunungurana inini handina chitemana vana atezvarangunana handina chitemana asi nyaya yekuti kuvanzirana ikoko ndobari kubva nyaya zhinji iye mudzimai wangu akuwedzera kuti ndaizviziva kuti ane vana akuda kuramba futi pamberi pedare asi vana vatoripo mabhethi avo akatotoresa atoripo saka toda kuti ini chandinokumbirisa kana toda kuti mudzimai wangu abude pachena achitaura mudare muno noti kutaura zvinhu zvokunyepa kuti ini ndinoziva chi kuti angaina saka zvandoda kutaura ndezvokuti pakaitika mhirizhonga iyoyo zveshuwa vakanodaidza ari kutaurwa ari kunzi 50 anova mupurisa nevamwe veukama hanzvadzi yavo imwe hombe ndikanga ndaura ndikati inini panoizi dzaitika mumusha idzi ini semukwasha ndinoda mhuri yangu ndinokuda imimi vanatezvara vangu tasingatarisa kuti zvakadaro zvingaitiki saka imimi baba ndichakuripai mombe saka amai vaichemo mai vachiti inini nenguva yamakagara nemwana wangu mombe yehuma haisati ndikati inini ndichabva ndati mombe yababa ichiuya handirwadziwe ndobva ndaisa nemombe yenyechi yehumai asi chinhu chakaita kuti zvinhu zvitadze kuzadzikisa mukadzi wangu ndiye akanga aine kadhi neline mari yaiti ikapinda mashandisirwo ayo yaisashandiswa nenzira yakanaka kusvika nguva yakazoramba ichifamba kusvikira patakatanga gore rino mudzimai wangu akanga ogara kunoku zvaanga aitaura kuti akanga ave kunoku saka mari yaiti ikapinda ndai ndikafona ndiri kubasa ndaipindirwa rafu mari yoshanda isi kusvikira yapera ini ndakazoti saka ini ndiri kushandirei ndakanobhorokesa line racho ranga rakalinga nebhengi ndikabhorokesa kadhi racho pandakabhorokesa musi wa15 pavakauya baba vachiripoti vakatoripota nenyaya yekuti ndavharisa chi makadzi vatonoti kunokwa zvemari mari haichauyi kumwana wavo haasina access yekutora chi yekutora mari saka ndakabva ndabhorokesa saka ivo ndopa vakabva vada kutanga kuisaivotisa kuti saka takunisa chi nyaya yekuti asi ndasina kungobvira ndaramba kuti zvinhu zvavo ndichaita sei zvinhu zvavo ndichavapa so zvandanga ndichifunga mukwasha makambopinda here pekuti makasvika pamaagreements yekuti baba ndichakupai mombe nezvaitika izvi mai ndopamatauririrana ivo semukwasha wavo vachiisawo chichemo kumukwasha wavo mukawirirana navo so isi chikumbiro changu chivanhu hachina chitsotsi mukwasha handitwapowana chivanhu chinongoda kuti tikangotaurirana tozadzisa chatadi zvatataurirana nyaya yekuti mudzimai ane vamwe vana makazoita venyu vana handitwapowana iroro dambudziko kana wakasangana naro chivanhu hachina kufambisiwa zvakanaka but zvazvakanakira manje rina manyanga ari putiro vanhu pavaitaura chizezuri ichocho ndo zvavaitaura handitwapowana tingagare 10 years handiti but chakaipa kana kuti chakanaka chinozongobuda chete chiri kusaidhira chiri
rakanaka here kana kuti rakaipa? Handiti wakaafektwa nei pawakazoziva kuti mudzimai wangu ane vamwe vanhu, as compared panhau yekuti makagara uchiziva kuti uchitiwe ndangotora mukadzi wangu? Handiti ndomatotanga kuita mhuri yenyu? Handiti ka pawakazoziva kuti iwewe mudzimai wangu ane vamwe vana vaasina kundiudza, wakaafektika, kurwadziwa, unorwadziwa, handiti ukatora danho rei? Pamusoro imamo ndingangoti inini ipapo handina danho randakatora, asi inini panguva yacho pandakazvinzwa ndakanga ndatozviaccepta kuti zvinhu zvakaitika mumashure, asi the way yekuti ndikumbirwe rurege rwokunzi ndakakanganisa mudzimai wangu haana kukwanisa kuita sei kukumbira akatiwa usiri watanga kuita sei kuzviitirwa, kutoratidza kutoti inini zvinotoratidza kuti hazvina basa, iye kunze kwokuti anga akutotsvaga dzimwe nyaya dzekumashure kuti payaiwo kumashure wakazodai, payaiwo kumashure wakazodai. Inini nyaya ndaingoda kungoti angondikumira kuti murume wangu nyaya iyi yakamira yakadai, ini ndakaita sei ndakakanganisa zvekuti dai akadaro zvaifamba zvakanaka, ini ndandisina kana problem nazvo. Right, nhasi uno mudzimai aripo? Mudzimai uyu vari kuti vari kugara naye kumba kwavo, asi pandakapedzera kutaura naye aiti ari kubasa, ari kushanda kuPitchton. Then achibva azondifonera zvekare akati ndave kushandira kuChinhoi. Achishanda kuChinhoi ndakaramba ndichitaura naye nenyaya dzevana, ndikasvika pakudayirwa nemunhu waakanga ati paline rimwe raaishandisa achitisiyana nemukadzi wangu. Ndikati iwe unongotisiyana nemukadzi wangu ndiwo ani? Mukadzi wangu takachata akatonditi iwe siyana nemukadzi wangu usarambe uchifona pafoni pangu. Saka ava vakatozoti vataura akatozova pafoni vakataura vakati ini ndakutoita zveupenyu hwangu. Saka ipapo zvimwe zvinhu zvekuti ndiri kunyatsoshaya kuti saka ndozandaita, saka inini vanhu ava zvinhu zvacho zvinongoramba zvingoti varoramba vachiwedzera futi kuita sei kundirwadzisa, nekuti izvo chinhu chakandikachamadza kuti musi wa16 wataikauya kudare iye haana kuuya, asi akawana simba rekuti musi wa20 akaenda kuMagistrate Court akanoklema kuti ari kuda maintenance. Ini ndasina kungobvira ndaramba zvangu ndochengeta vana, akanganira kuti ada 240, ini dare rakazomuti apiwa 100. Saka ndakatobvunza ndikati iwewe wawana simba rekumhanya, unoda kumhanya kuenda kudare kuti ruda mene tisati tapedza nyaya dzekwamambo. Saka izvozvo ndizvo zvimwe zvinhu zvekuti ndikuchitamisika kuti saka vanhu ava upenyu hwatiri kurarama isusu upenyu hwekuti ivo vari kuda here mari yangu, tine kupi kwatiri kuenda? Kutora bepa racho nditori naro muhomwe muno ravakaenda vachiti vada 240 asi vanza kutotambira 300, vaida kutora yese kuti ndisare ndichitambura. Saka kana kuripa kwacho ndinoripa sei ivo kana vachida kugara vachimutorera mari yacho? Ndorarama muuranda here nekuti ndiri mukwati. Vana mune vana vangani? Tine vana vairi. Vakamira sei? Vasikana, mukuru ane 8 years, mudiki wacho ane 5. Vana 2 vasikana? Kukuroora maroora sei? Zvakaitika ndezvekuti nhanzi mai vangu patakatorana muna 2015 takangotanga kugarisana. Then tatanga kugarisanawo ndakazouya ndikaradzikwa vabereki tikangotozva ndiki tikapinda mumusha. Then tapinda mumusha takamirira program yekuti tizogadzira zvekuroora. Muna 2018 adzimai vakarequesta muchato kuchechi kwataienda, vakangotaura vakati inini ndanchikumbira kuti muchechi vanenge vachingokurudzira kuti vanhu mukachata zvinofamba zvakanaka, vachibva vatora nyaya yemuchato. Ini chibva ndati nyaya yemuchato ikai zvinofamba zvakanaka here isu tisina chataita kuvabereki. Adzimai vakati izvo vabereki vangu ini vanonzwisisa, hazvina basa. Then hama dzangu ndikadziudza, hama dzangu dzikati wakambozviona kuti iwe usina chisvino chawakaisa kuhama dzemukadzi woti vanoda kukuchatisa, moyo chena wei? Saka muchato wakaitwa muna April 2018. Vatezvara naambuya vakauya vakauchinisa muchato wacho wanga wati muchato ukapera. Saka ini ndanga ndakapona ndikati muchato kana uchinge wapera tikati fambei zvinhu zvikaita zvakanaka ndinouya nepfuma yenyu ndokupai. Ndo mamirira zvazvakaita. Saka pakatanga kuita nyaya idzi, saka ini ndo pandakatanga kuona kuti so hama yangu pandiri kuramba ndichida unobvunza, tinoda kuti tiwane mapindiro nekunopedza dare renyu, nekuti makambouya nhasi madzoka. Saka hatidi kuti vanhu varambe vachiuya kudare. Pandiri kunobvunzira ndepekuti
mukadzi uyu iye zvino anogarepi? Ndingoti ari kuvabereki vake. Ari kuvabereki vake. Zvichirevei pamunhu ane murume wake? Zvinenge zvitora kuti vanenge vakatozvitorwa kusiyana, vanenge pane kusaurirana kwakanaka. Nhai asikana, muri mupozisheni ipi nemba yenyu kuti imimi munogara koi uko motomboenda kunzi ari kubasa uko azobva ari kushandira kwakati, imi muri mudzimai wemunhu? Pamusoro ishe wangu chakaita kuti ndizodaro murume uyu takagara naye 2015 akaita mwana wokutanga ndikazvigamuchira, akaita mwana wechi2 ndikazvigamuchira, akaita mwana wechi3 ndikazvigamuchira. Vana vari kumaintenance vese ndichigara naye chasefa situation. Akasvika pakurara namainini vangu mwana wanzvadzi yamai vangu, ndikasvika pakubata mameseji kufacebook chinzi amai nemagara amuinawo nemahips amuinawo vanhu vanorwadziwa nemi, asi ndiye amai mwana wanzvadzi yamai vangu. Andikosa kuti chiro paro ranodya mari yangu inini. Vaisvika pakutaura mashoko iwayo akati akaenda kuramba maambuya vari 2 maonais varipo. Ambuya vanga vane nhumbu, inini handichazivi kuti nhumbu ndeye murume wangu here kana kuti ambuya vanga vane nhumbu yavo. Mukwasha aingozazisawo nhumbu isiri yake, atori nemwana egi. Saka ndozvo zvakandirwadza izvozvo. Ndizosvika pakuru vabereki vangu zvakaita kuti ndizogara kumba kwedu kuti kana asina kuripa ini handikwanisi kugara naye. Zvaari kutaura zvekuti hanzi ndanga ndine kadhi neline taitambira $80 ishe wangu, ndo mari yandaitambira iyoyo. Ndakaita gore rese ndisingakwanisi kubhadhara rent nenhau yemamaintenance. Aiti pei ikapinda dzimwe dzenguva ndakabata kadhi aienda ku unotora mari anopinda $80 iya ndisati anotora mari ndaiwana mubhengi makuti insufficient funds. Baba junior chichiri kuitika aenda kunotora kana $50-60 kutotengram. Saka ndiri munhu akangobata kadhi kwemakore ese. Gore rino Patience Machono. Saka gore rino patanga kupinda mari chipinda yakakwana 270. Ndofunga ndakatambira 3 months mari yakakwana zvishuru. Tichishandisa chinobhadhara rent, tichibhadhara school fees yevana. Chinjo yasara ndoita shandisa kutenga chikafu mumba. Ndopakabhabhukisa zvinhu zvakakatutsitsa. Uchigara kumba kwamai vako handikwanisi nekuti mukadzi wake aimuudza kuti ndikudawo mari. Waanotogara naye ari kugara mba mamai vake mavamwene vangu. Ndopandiri kubvunza kuti chimiro chemusha nhasi makadaro zviri kurevei? Zviri kureva kuti muchiri mukadzi nemurume? Nditori mukadzi nemurume ishe wangu, asi ni murume wangu chandora ndichoti andibudire pachina. Murume wangu ane chitsotsi, anotora kuti mukadzi wekudomboshava haamudi. Asi dzimwe dzenguva iti kana akaona 3 weeks off aenda kunogara kudomboshava. Kukembe vanondiziva ndaifamba ini, murume wangu asi kuuya kumba. Akatosvika pakudzwa nemashefu kuti murambiwa wakaona mukadzi achikutera achiri kukuda. Rega kudaro inogara kumhuri yako wakachata nemukadzi wako iyoyo. Mukadzi anokuda uyu anga asingazvinzwa aigona kuteerera nguva iyoyo asi aienda kudomboshava. Mukadzi wake achindituka pafoni inini achinzwa nefoni yake achifoni. Ndomubvunza murume wangu, mukadzi uyu nemi mukuru ndopi? Ndini mukuru. Ndine 12 years ndiri marriage. Mukadzi anenge ane 2 years ari marriage. But anotanzi handimudi, anotomboenda achidzoka. Izvezvi ndoko ari kutogara, vari kugara vese. Ndikatomudza ndikati mushati wedu wakanzi mukadzi 1 murume 1. Uda kuti ndiite sei, ndirarame sei? Ndiri mukadzi. Mangwana ukazoona chakaipa pandiri unondiblame here nekuti ndiwatanga. Asi hana kusiya. Saka nandiziwe ishe wangu kuti ipapo ndachipafambisawo sei. Semunhu ari kurwadziwa. Ndimi matotobvunza. Saka mandotobvunza imimi. Inini murume wangu ndomuda. Saka kana murume uchimudaka aiwa ndio wakawana omuni wamai vangu vasisa rugare teererayo yayai takambotoiita ndakave ndandiri pakuti murume wangu ini ndomuda kugara kwandakaita kumba kwamai vangu nababa vangu. Ndandana kuti zvanyanya ari kundiitisa 12 years vana chaakandibvisira akarawa vabereki vangu akaita vana 3 kunze ndakugara naye ndichimuzvigamuchira semunhu aida kuvaka. Akasvika pakurara namainini vangu hanzvadzi yamai vangu
zvikasvika pakundibata. Saka kugara kwana ndakaita kumba kwedu ndada kuona kuti ane shungu here yekuti achakwanisa kuzoripa otora mhuri yake. Ini mbe yangu ndoita nekuti zvinhu zvedu zviri kuwarira zvinamboona. Saka ana kuwere. Kuya kumba kwedu asati auya. Kubva pazvakaitika zvinhu zvakataka kuita 2017 kuzvara kwaita vanhu. Handina kana nguva yakareba, ndiri 3 months ndiri kukuba. Handimuzivi munhu uya. 3 months. Ndodzi asina kuteerera. Taitonda chitononana last month iyo ndakati ndakatonana naye kuHarare. Ndichitoda mari yevana because mwana asitoenda kuchikora akagara chichijuna nekuti mari. Last month pavakaora vakati pari nomukuda chimwe shandi kuda kwaari. Ndaida iye nekuti achengete vana vake. Kumba kuplot. Kumba kwedu kuvabereki vangu ini ndokwandiri. Anogara kuHarare nemudzimai wainaye. Inini kuti ndiende kumba kwacho ka ane mudzimai wake waanogara naye. Ndaitombogara kuHarare nguva refu asingauyi kuHarare ndokutori nezvinhu zvinhu. Ndaitoenda kumba ndichitombodzokera kuHarare. Ndokwandiri izvizvi. Kumba kwani kuHarare makaisiya inani? Hakuna munhu. Mukadzi wainaye bhozi zvanyanya shoma. Agere mumba menyu? Aiwa ari kumba kwemukadzi iye. Saka ime vamuri kuda kuita sei? Ini ndiri muno nyama ishoma ndinorwadziwa. Murume hakusi kutanga. Ndeichiona kuti ada kutondiitisa. Because aitondudza mashoko kuti vabereki vako ndakavarova vakanya. Endewo ndakagara newo 44 years wakanya handachandakakubhisira. Naishamwari. Ukunza zvitaura here? Ndikunzwa zvitaura. Iwe uri kugara kupi? Inini ndiri kugara kumba kwaamai vangu kuDongoshava. Nemhaka yekuti uyu paakabuda akasiya akiyadhoo akaisa keyblok pamba. Ini ndakatouya ari manheru nekuti takatobuda tese tichipinda mutauri. Ini ndichida kuenda kubasa. Saka ndakazofona ndikati kubasa handichakwanisi kuuya. Pamba penyu pamunogara muri vaviri pakakiyiwa? Pamba patinolodya. Ndandogara pakakiyiwa? Pakakiyiwa izvizvi. Ndizvera mai? Anawo ake makiyi akarasa akadhakwa. Ini ndakasara neyangu. Keyblok yake anayo. Tatakachekesa makiyi edu. Chatikuwirirana ndechekuti matakarasa ka? Handizivi akati hanzi handina makiyi. Ndozvaakaita hanzi handina makiyi. Tingatombowirirana. Tikuti uyo ari kuti handina makiyi akarasika. Handizvo? Asi pamakabva makasiya makiyi? Ndakasiya ndakiya tu. Okay. Makamutaurira ndakiya ako makiyi unawo here kana ndosiya handinawo. Kugowana kuzopinda mumba. Iye akanga anawo makiyi. Manzwa point yangu. Pamakakiya makaudza here murume kuti akukiya makiyi munawo here kana ndosiya aya. Ndaakubuda vakaveze vavo. Murume anda nekuti dai vakazva kuti muri kubuda muri kukiya ivo vasina makiyi vagona kuti siyai makiyi. Ini murume andange ndamuudza kuti ndiri kubuda ndakatokubuda kwandakati ndakatongobuda ndichitongoenda. Ndichitongoya kunokumba nekuti papatoita bongozozo. Murume wangu ari violent zvekuti mukamona akanyarwa dai mufunga kuti munhu ari right. Anorova. Saka ini ndaityawo kurohwa. Ndobva ndati ndida kutoenda kumba kwedu ende pandakaenda kumba kwedu anongondirova chero paangofunga kuti angondova anondirova kuti angandishandisa chero ndisina ndikangobvunza zvemukadzi wekuDongoshava wazvitauriri wandibvunzirei makangoripota kumabvunzirei ndandisingaenda kubasa sometimes ndisvika kuti anosungwa nemutemo since semunhu aida kuvaka wemba yake ndaishingirira asi kubasa ndaenda kubasa kuti pamwe kubasawo vakamuudza zvauri kuita hazviiti mutete tikanetsana kuti usaende kupolisi ngatitaurirane ndoregedza ndogara. Imimi zvino murume mandozvataura. Iwo chikadzisa pamba inhau ipakiwa. Asi marenda uzimba ikumurubhadara. Nyaya yemarenda uziri kutonetsa. Nekuti mudzimai uko ari kuda ngoramba achinyeba. Zvaakaita takatopinda tese mutauni. Iye achibva adhisaidha. Akafonera amai vake vanovambuya vangu. Achiva vakamuti huya kuno. Akatakura makiyi akasiyaisa keyblok. Ndakatosvika manheru ndikagara ndikatona leli loti ndikagara panze. Kusvika neni ndani nenyu. Baba junior makagara panze chii? Ndikati adzimai vangu vasati vauya here. Zvikanzaona kusvika kuma11 ndakatoti inini goza landlord varipo munhu wechikadzi vane vana vasikana. Ndikati apana zvapaiina ina ndapekurara. Ndakanokumbira pekurara pa next door.
ndikatosiya ndaudza mukomana wacho pokuseni ndikati ukaona pazoita munhu kuti adzimai wangu vauya unondiudza nekuti vakakiya pamba vakatakura makii. Saka pakatanga kufoniwa paite kubvunzwa nyaya rei ndakati inini rei ndini handikwanisi kukupai nekuti imba yakakiyiwa munhu akaisa key block. Saka ina handizive kuti ari kufungei nezvemba iyoyo. Ini ndichazotaura nemi kana achinge tataura naye tagarisana nekuti adzimai pfungwa dzavakanga vainadzo dzavaigara vari kunditi ndoda kutora zvinhu zvangu anytime, ndoda kuanjivhura nditora zvinhu zvangu. Asi imba iyi ndeyani? Imba pamba toita toloja kamunoloja akabhati imba mamunoloja imba ese kwete mune marooms amunobhadhara kai mangani? kuti achingoshandisa ndeyani imba iyo? ndeyeba imba yedu taura ndeyalandlord. aiwa aiwa landlord ka ndimba yese ndeyake imimi yeni room yamakuchitenda ndeyani? yanga ichibhadharwa nani? ini ndinda chibhadhara asi munhu aitotamidza mari pana nezvo vanoziva mudzimai. Si ndiyani aibhadhara imba? Imba ndini ndaibhadhara imba vamaibhadhara hongu ndaibhadhara tova ndimanga munonziwe mbakasa baba. Saka kana mai vakabuda imba imomo imimi imba iri yako wobuda unonditaurira kuti unoda uchabhadhara rendi ndako kwete kana kuti mukadzi lesida wanga unoshanda wako iwe pari pamusha pako dai imba yako yanga wakavakisa iwe mese mukadzi iwe oda wobva enda kumusha kwako iwe waibva watopasa here imba iyi? kwete waipasa. wanga usingabva waiita sei? inongosiyiwa yakadaro ichinendemo inendemo. Saka unofana kubhadhara rent excuse yorokudze kuti ndaisareka kubhadhara because ndasingazoti mai avanda kudii iwe imba iri yako unoona zvichishanda here iwe imba ndeyako saka ukadongobhadhara mukadzi abuda because mukadzi akabuda abudi nembaka imba inosarira inewe murume ka handi akambouya kwauri handi akabva musha kwawacho kwauri nobva abva pauri nokadzokera musha kwako saka iye akadzokera kwaakabva iwewo pamusha pako unobva watama here saka usatitaura semurume munomudare rinoinarume wakawanda kudai kuti aiwa inanda kuzobhadhara rendi because ndakuziva kuti mai ava zvinhu zvavo sei ava kana vane zvinhu zvavaiita pamusha pavo toti pamusha pako because kana iwe wanga uri renda musha wako iwe kana vanga vane dhirezi ravo ririmo vaigona kuda kutora dhirezi ravo uenda but imba ivanongosiya imba yani iri imba yako iwewe handizvizvi saka hapana excuse yekuti ungataurira rinouaiwa andasingabhadhari because mai ndasingazi nyange dai vava vakabuda nezvibvo vakaimba imba ndeyako nyange vanda kukubvunza renda ava vambobvunzi mukadzi vanozvaizvo baba vemba handiti vambobvunza iwe renzi. Saka chinhu chikuru chiri panyaya yanyu ndechekuti imimi pachenyu muri vaviri hamusi vanhu vanokomuniketa zvinhu zvavo zvakanaka pachenyu munoratidza kuti hamunyatsogomutaurira semurume nemukadzi. Dambudziko renyu singazivi rinenge rirei nditi pamwe mukadzi pamwe ndiwe munogona kunge muchidanana but muri wrong musingazivi kudanana kwacho kudanana kunofamba sei. Iwe ndanzwa unonzi unorova stereki mboma haifambirani nerudo kuona munhu ane mboma kuona mapolisa achiuya akabata mboma ndineti hapasi kuwirirwa nepapo especially riot inenge ida kurova munhu akwadziwa kuti ainde zvinova maybe zvakakodzera mukadzi kuti ainde maybe waita weriot black boots ndivazvo ivo ava mai ava haukwanisi kungokira kamurume wako kunze makamboona mabhuru isu toenda tiri zvarise mudanga ivo voti bhuru risati rapinda mudanga hadzi dzapinda usviko utovhara danga bhuru harinenge ririsirei anomazati nokupinda munenge danga rakavhurika handiti maona mai. Saka imi mamotika imimi yandiganisire nebhuloka nebhuloka imi mobva movharira bhuru kunze kwedanga bhuru ranga ragara rakapoya shoma kunze kana rakapoya manje mimi kange radzoka kudanga kwaro kana pakakiiwa rimwe rotopaza kuti rimwe danga romwa notinombabata manje. Saka tikuzama kuenda mapoindi ekuti zvimwe zvezvinhu zvazvinoda kutsamwa ndokuziva zvokuita vanhu vanotsamwa unozati panapa ndikatsamwa mukasakunza kuti taiwa pamufemusana ndonatouraya munhu waita but after 30 minutes kondaitei zvakangofanana zvamakufunga izvino amai kuti murume wakutomuda ini ambanobva kwaari adiadadi manyatsofunga mafi maona kuti ababa ndakakurumidza kuti achi kuti hasha asi murume wapani ndochibenzi mani but ndochida chibvezi unoona uri benzi chamazvauri kuita but uchitodiwawo munhu anenge angotiza kuti pamwe amboisa kasipesi yekuti pamambona kuti unoita actually
saka murume ari kubvunza mukadzi ari kubvunza nemurume wangu tichiri tese here zvawagara kwamai auya nebloka ani mwana here unzi yemamakaisa ino yacho makine yamunoisa yacho keyblock kwaindadzoka nekeyblock muzomedenedzi vakaiotodzinganisana futi yakauya murume anga otodzinganisana akazobakwane vakadzi svikai tend to kill ndo society medha izvezvi akabakwana vamakomana vaifambawo achidzingirirawo vabva mukoto musi wa27 izvezvi ini ndakabva kumbauko ndikasangana ndikauya neuyu iye akabva Harare mukwasha akauya vakatobahwapo pastreet potoita noise navamwe vakomana kuti chii chamunoda kuita vakuru svikai toda kumuraya kuuraya uyu imime ndoga muna kunzwa kuti nyaya yanga yatangira vanhu vangosvika pakuda kufa kuno ndo nhau yangu kutaura kuti panozoda kuti vanhu vafe paya dai makatotanga kunzwa kuti chinja chaitika ipapa mukada kuzvibvunza munoti wakutoti hapana mashoko akaexchangeana vanhu vakada vanhu vaviri asi menyu makatosvikira parufu asi pakatongotanga rufu zvisati zvakwana vane zvavaikatokuexchangea zvavakaenda kusvikira uyavuka kuti veda kiti ndiuraye kirikiri saka munhu unoona hama yangu munhu aperitodire kufu kwamazozvirega watoda kuuraya munhu aneti ava mai ava vakuzvifambira kuda samwe isusu edona pamwe tosangana kuti toda kuvarepa ndavarepa kundiziva ndiri mupamwe toti mai ava mamangu ndatichachirukazi ndikanongouraya ndovandauraya first suspect inonzi masikati angati maisa munhu aida kuuraya ndiani ndiweiweiwezve saka mapurisa anotombondundurudzana newe but wosiriwo newe nemuzvi hapana mukadzi anonzoda kuuraya anditiona machi handizvezvo asi toda kudzoka iri papoint yedu yekuti mai vati vadzoka neblack ani mati vati vadzoka nekeyblock ndizve mai vadzoka nekeyblock vanga vachataura iyo kuti vabudi vabvise chiya chamupinde mumba saka ndo nyaya yavainayo saka moita sei iwo wangoenda kwamai wangotizawo pamwe unotya kugara wega hazvinowanika anogona kunge pamwe chakamboendesawo kwamai kana mukadzi asipo anoroone bcause tinosimbisana katidezeka tinosimbisana pane imwe misha yandakatomboona yekuti ukatisvikewo mai ndowandobuda vachibvunza ndimani madii baba vari mumba ndiri muona mani kurova kuti ihana dzinosiyana mai vanogana nekatisibei vari vanoita kuti musha wangu wakamira bcause zvakazovhunduka vaenda kwamai saka manje iwo uri kwamai amai vadzoka nekibloka kumba tapapi nhasi kuti ivo kana vakachinga vangoti vadzoka ini handina problem nazvo even chikwereti chacho chiriko chinobva chavo changokiriwa asi chanani chikumbira chete ndechekungoti imba yangu yakamira yakadai ini nemukadzi wangu hatisi kutaura mashoko tichiwirirana anobva matiri tisorwa mutaura kuti pane kuvandirana kuripo ambuya vangu vanonyanya kupindira zvakanyanya mumba memwana wavo mamwe majutis avanoita haasi majutis amai majutis anofanira kuti vanana tete ekuda kunyatsodzika zviri deep kuti mumba memwana wangu makamira sei kuti ivo dzimwe nguva vanokwanisa kutofona vachitaura mamwe mashoko akatodzika kutoti nise mukwasha kanditoshandiswa kuti pamai vanotaura mashoko here vatadza kuti mashoko aya apfuure nekumwe kunwe saka ipapo ndio vane vari papa ndimi yandavaona vanogona kudai gozikuona zvavaita vangu pavataura nyaya yenyu vangunanga pakufa kwavo havana kuzama kutsanangura ndakaona pachinzi paitika nyaya apa vakanga vaita zvakati vaitirana zvakati uyu ndobva akazoda kuuraya umwe wake mai avangoti uyu ndikasvika ndatoponda munhu handimavona manjika akazobatwa havana kutipawo nyaya yacho zvizere kuti yakazoda kutourayawo iyoyo paitika nyaya yakati asi zvanaka kuti tinonzi chimusakasaka chinozvinzwira chinoitika ndechekuti mukuona amai mazvara mwana musikana mukangoona paya akuratidza kuti iye zvacho zvake akuda kuitawo zvamakaita nemurume wenyu anenge akuratidza kuti akundiwo kuutongi hwake hwakazvimirira huri independent andi tinoziva kuti mune makabereka but chiitai kuti mirayiro yenyu isari iri mumusha mune muri nemwana wenyu mirayiro chete ikangojamba kubva mumusha mate yakuenda kukwasha kutevera inoafekta zvakanyanya zvakangofanana nyangwe naiye iweyu mai vake iyu kana baba vake ivo havafaniri kuzonyanya kujamba vachiafekta muroora mirayiro kana yatobuda mumusha mababa pane zvatinoti tsika dzemusha dzedzinza rekuti isusu hatiti zvakati handiti
asi kozoya magariro ivana ndiavo vega vari vangani vari vaviri. Hazvizodi kuti titi baba veuyu vanenge vachipindira muroora, amai vanenge vachipindira muroora. Wese ambuya zvitori serious. Because pazviri serious ndepekuti uyu mukwasha uyu haakuzogoni kunangana nemi kuti apindure. Uyu munoziva kuti mamweni wenyu vanopindura. Tiri varoora tese panapa. Ngoti makangonitangira chete. Zvinogona kutaurika zvozogadzirwa. Asi kuna ambuya muri panzvizvo. Kuna ambuya zvinonetsa. Amai mimi munoziva kuti ndine problem. Because tinotaura imi kuzama kutaurawo futi. Andikuona. Kana munyepera kuti monyarira ichichawo. Tikuzama kuonesai kuti mukuona vana vaenda kwavanenge vaenda. Imimi zviri kuitika ikoko nyangwe mukange muchiitika sei chibozamai kusiyana nazvo. Munoona chinoitika chekuti mukaita zvezvetatu mukuwasha zvinomuvhiringa. Iye anogona kusakunangai because anenge achikurespekta saamwe. But anodetsera neuru manje. Munovhiringa imba imwana. Anozodetsera nemukadzi manje ndokunoenda anodirecta shungu dzese mukadzi kuti mai vako iwewe chii chanemwana. Nekuti uyu anenge asingachakwanisi kukunangai manje imimi. Kuti mai vati zvakati. Uyu angaiti mai vako iwewe. Ndo pamunozowa uyu pamwavo kuti mai matupa. Mai maenda sei anenge akutuka 3 through 1 through. Saka zvatenge tichitarisira zvekuti mukanzi murambo. Kana paine mashoko amunoda kuti aende kuvanasi kumukwasha. Mazamei kuti ngaende nenzira yareruka. Kuti aende nemimi. Kune mamwe nehanzvadzi dzamweni. Vanova ndo madzikuru ava. Hanzvadzi yenyu imimi kumuzukuru wayo inoenda neshoko zvakanyatsokunaka. Zvekuti uyu nasekuru wake vanonopindurana zvakanaka. Kana mune zvamuri kuona zviri kuitika zvakanaka kumukwasha wenyu. Mimi mune hanzvadzi madzikuru avo vana. Zvekuti mungataura hanzvadzi yenyu ikaenda uko. Inonotaura naye kukwasha wenyu uyu vese pamwe chete. Yodzoka yoitisa mashoko akareruka. Yonodzosa kuti mamwe akareruka. Uya kwamuri. Mukanzwa shoko remwana uyu kwa munopedzana nemukwasha iye wanenge aizodzokera futi kwaye. Nekuti chinoitika ndechekuzvoitika pavana ava. Vakabva kuvarume vachiuya kwatiri anditi. Vanouya vachida kuti tivhingane nemurume ticheke nyaya yake. Zvazvo kutotika mukasata zvokutamba munonokuwadzana nemukwasha. Time agara tine vana usikana tozvichitika tina hanzvadzi dzangu dai. Chagara 6 months chadi chakutoti zvekafu. Chakuya kwatiri chitwa iyi vana kuti hawe vaibenzi zvokutoti munhu munoregera chigara nemota. Mota chamuda kuona ndafa. Anditi isota achigara pana hanzvadzi yangu kwauraiwa. Kana pano ndinokuona kana payadhi pangu ndotokufonera somukwasha. Ndikakuona 100 meters padhuze newaya ipapedzi pangu wafa. Zvikutora nyaya yahanzvadzi yangu. Anditi zvayachitiudza. Uyu manje ndiye anozobuda manje muwaya uyu. Oro 100 meters zadzi yaka. Oroenda pa 300 meters oroonana nemunhu. Wotozota anjeka. Anditi mapaona manje. Saka aiwa mimi hatina kunadarire munodarindira vagera patungo kutaurira muri ipapo. Kuti kana mukwasha ane zvaari kutaura kumusoro pekuri. Ari kundirevera nhema. Inini ari kundirevera nhema mambo pamusoro pekuti ari kuramba achipomera mhosva achiwedzera kudzimbira rombo. Mukati memwoyo wangu mwana wangu wandakabereka patience akawanikwa nakuda. Anditika nhasi uno mukwasha akasvika pakunyenga mwana wazvanzi yangu ine ambuya kutsikira chifuva changu ini agarire mwana wangu akabereka naye kana. Izvezvi sona hazvadzi dzangu sonya yake makuna iri kunetsa yemukwasha wangu uyu wanoti baba Junior akabereka napeshu. Handiti zviri kundirwadza inini nanhasi kuti ari kuramba futi achinzendera pandiri kunditora kundiita maiguru vake. Handisi maiguru vake ini okuti kuda kwake vakadzi aisvika pakunyenga mwana wazvanzi yangu ngaita zvekushuzha vakadzi vake kunze kwete kunyenga mwana wazvanzi yangu egi. Asi ye egiwo kutsikira ndifana ndakataura naye egi akatonditi vatete baba Junior uyu kubasa kwake ikatozikanwa nyaya iyoyo yababa Junior vangarambe zvavo vangaasi kuramba tikubvumira nazvo ega akura sei musikana muhombe anotove mwana wekutanga mwana waye aitosaspektwa mamo kuti aitosaspektwa ane 30 years mudiki kuna patient handiti muri saizi uyane 27 mwana wake pesha anomuziva andaitomtora achiuya kumba kwangu achibva kuna bhudhi vangu ndichitogara naye ni mwana wazvanzi yangu akaenda akanogara kuHarare. Uyu mukwasha akaona mwana unobva amuchiva aaatambuya mune maisisei
Tikuti giri wamuri kutaura uyu musikana anomuziva iwe. Anomuziva. Ndakataura wani nyaya yacho. Achiziva uyu ndobva ada uyu. Mira ikatora kuudza matende nyika. Achiziva uyu ndobva ada uyu. Ndobva ada murume nekuti kuda pamwe akayatozvirawo kuti murume ndomuda. Iye murume atozvira kuti ambuya ndovada. Ambuya mune mahips. Zvinorwadza mambo. Umakunze zvake upi. Ndikakunyenga ipapa munobvuma imi. Ndikakunyenga munobvuma imi. Mambo chaiwo nechimakuna kuma. Ndati ndikakunyenga munobvuma imi. Zvinokuitika izvozvo. Zvamufanana kuti mukwasha arara nekuti vatete vake achigara nemwana mungumba. Ndikakunyenga munobvuma imi. Munobvuma. Kana muri mukwasha handibvumi. Handibvumi. Mukwasha nomudi arikugara nemwana wangu. Zvinoita chipi? Ndozvafanira kuita egizvo. Vakavhevhetedzana through nemari vana vamazana vanoda mari mambo. Mari vana vamazana vakambi. Vanoda mambo. Naye mukwasha ndokuita keruona vachidanana nemwana wazvanzi yangu igi. Izvezvi pane chimwana chiri kunzi ndechake mukwasha wangu. Kunotori nenyaya izvezvi kuzvitombe dzekutauka. Pamusoro papecha ndinakuda kwacho. Pecha ndaari kudzungaidziwa nemurume wake wakaona ndizvo kuti dakashusha kuzvi. Akaita kuchishusha kuna namai. Egizvo akaziva akachishusha kuzhe vakadzi. Zviri kusoresa chero nhasi ndikazindaba. Yakazvinza murume. Anonomira chitongo. Asina kushusha murume kunze kwomusha. Egise asina kushusha murume kunze kwomusha. Zvakaoma. Muda kuti atisuda iri tirasike. Zvakaoma. Chinzwai mama Ndaifunga kuti mwana maumbe. Yes. Ndaifunga kana kuti murume kana uyu murume aita chihure. Aita chihure nehama yavo. Ane 30 years. Hama iyoyo ichiziva zviro kwazvo kuti mwana wangu. Atoziva. Asi bofu. Ngatingati akavingwa akatsinzina nobvatoro. Munhu anotori wrong. Ukuona hama ichizonyengwa nemunhu wechirume weukama munhu ari wrong mukadzi ipapo. Yes. Zvakafanana nekunyenga mukadzi wemunhu. Mukadzi wemunhu anonetsa haungati zvinosiwe panapa. Ndinotanga kutoti namai vakagara pando kudai. Hazvibviri. Mukadzi wemunhu kana achidanana nemunhu, mukadzi wemunhu ari wrong panyaya iyoyo. Because ndiye anotoita zvoita kuti munhu yazongoti saka ndogona kusabatwa. Mukadzi anenge achipa masecurity assurance kuti aiwa don't worry nyaya tiri kuna kuita pasina adii. Ipisi kwamuri kutodirecta hanzvadzi kuti kwai mukwasha uyu akadanana ndikakadai. Regerai uyu mwana wenyu agwadziwe stireki kupfuura imimi. Nokuti munhu ari kuurirwa ndeuyu. Ndiye ane hama. Uyu murume uyu ndiye ane hama yakura neuyu. Saka mimi rege kugwadziwa umwe wenyu murume ndiye aita izvozvo. Ndinozvona vombe. Uyu regerai uyu mwana arwadziwe uyu nekunyengerwa hama yake nemurume wake. Imimi amai mukapindira ipapo makutova wrong foot. Nyaya yehope yatoda kuti taure nayo. Mune zvakawanda pamombe munyaya iyi. Ava vakatorodza mwana uyu kumurume uyu. Vasina kuudza murume wacho kuti uyu mwana wedu wawada kutora ane vana vake pano. Handiti? Ndozvinhu zvatinoti isusu kana vanhu vachirwadziwa mukurwadziwa chaiko chaiko. Munofanira kurwadziwa zvinhu zvakadaro. Kuti uyu mwana wavo ane vana vake vainavo. Handiti mapawana. Vachitorodza uyu mukwasha uyu achirodzerwa mukadzi wake. Wainzi urora munhu asina mukadzi asina vanhu. Yes. Akatora mukadzi wake asingazivi kuti mukadzi uyu ane vana vake 2. Handiti mapawana. Ipapo handina kupaona pavakamira zvakasimba sezvavakuita apa. Handiti. Mukwasha akachata nemukadzi wake. Handiti. Zvakaitika zvakazonoitika. Uyu hondo yazoita kuti vanhu avauye muno mudare. Yakanobva muhondo dzekuti hamuna kunge makanditaurira kuti mukadzi wangu ane vana. Handiti mapawana. Saka uyo ainopengera mumba maatezvara pamusha ndopatati chimuti isusu nyange dai wainge watadzirwa chaifanira kushanda matare. Handiti waisingafanira kumira mumusha mavatezvara mava kuklema nhasi kuti wakandirova mwana wavo achihwitinesa kuti shuwa vakarohwa. Handiti mapawana. Right. Mukwasha ndokunoisa mubvunzo wokuti iwewo unouya uchinohwitinesa kurohwa kwababa vako. Iwe wakanga usipo panyaya iyi. Wakanga utori mumba wakanga wakazvivharirawo. Handiti zvekuzorohwa wakazviwanepi. Saka tichifamba nenyaya tazonosvika pekuti tibuditse nyaya kuti
Mukwasha ari kubvuma kuti pane pavakanotaurirana naatezvara vake kuti baba ndokuripai nemhosva yandaita. Mai vakatiwo iwe wagarisa unondipa mombe yangu yeumai. Handiti havana kupuhwa mombe yeumai. Mombe yeumai pachivanhu, kana mwana wenyu ambobereka neumwe murume, mombe yeumai inoita kuchemedza, haite kuchadwa nemi. Handimapona. Saka dare tinofamba naro tichinosvika kuti amugone kuchaja mombe yeumai kumukwacha yes. Kana ichidiwa nemi mafa, ndopainonochemedza kuvazukuru vaberekwa neuyo uyo ichitaura kuti imombe yeumai. Ivo vanozviziva here kuti mombe yeumai inorehwa kamwe chete? Vabvunze havangazvizive kana vakaichaja vachiireva. Kumurume akaya akamuroora mwana wangu kutanga waigara naye angasati abvisa mombe yeumai. Ndiye anofanira kubvisa mombe yeumai. Mukwasha avo vakatora mwana wangu zvaruta kuti ndani ndisingazvizivi, achiona zamu rake iri haana kuona kuti munhu uyu akamisa nemwana iri. Nhasi unozoramba kuti vakandivanzira vana kutsvaka zvokunzvenga nazvo kuti vakandivanzira vana kuti uya zvinotaura mambo. Vana imvana vanongotaura kuti imvana kana madadana nemvana watododza nemasanzo aro. Mhandara imhandara ingotaga kuti uyu mhandara kureva kuti asi mashoko ekuti ane mwana akaudzwa here? Akaudzwa profesa watigara vese akuramba pano akaudzwa aiziva kuti peshende ane vana vake vari kuchengetwa nana amai. Vana vanotaurwa after some years vanongotaurwa musi unenge uchiroora munhu kana kuti achidi. Haana kuroora mambo, akutaura kuti haana chakabvisa kwedu mukamuno. Ari kutamba mapoto nemwana wangu uyu. Haana chakabvisa kana dhora kana 20 cent yekuti tsvakirai kuno hapana. Muchato wakauya sei? Muchato wakauya nekuti vakachema vakati baba amai tinokumbira tichate toda kuwana imba mukembi kunoja kuri kuti baba chichakaitika panekwashoni ava vanongofanana muroora uya vana vacho vanofananya netaura chichakaitika nemukwasha kuti mumbe muchato kuti awane muchato pamusoro inzwai kaamai muchazotitsamwisa mudare. Handiti mapona. Taida kuti muteerere mudare. Handiti kana muchitonga kumba kwenyu akaunza nyaya kunde apa baba baba tikuona kuti mimi nemudzimai wangu vanogona kuchitongera nyaya apa mbonyararai kunoku musati tambisira time andizve ime muchiziva kuti munogona kuchitongera mega nyaya dzenyu. Takati tifunga kuti ezvochindai kana mazokundikana kana pamakuzotida pane pamunofunga kuti tinodiwa mukadzi wenyu akundikana kutonga munozodzoka. Kana azogona kutonga anongonotonga fine. Tikukumbira kuti pane zvinhu shamani, tikukumbira kuti pane zvinhu imboendai munotonga navo mutongi chimboendai mumbonotonga naiko kana mawirirana aidha maita sei. Kana mazoona kuti pane patogona kutonga isu tegai musingatibatsiri kutonga mozodzoka. Saka ndikangoti nemini zvotapedza nemi mugona kutipowe rimwe dai singaitendei handei baba.